saka sisi tulikuwa sisi tunaita kushare zaidi. Maana sisi Tano wanzangu mama Simba tano wazinji wase wazhinji Ona mabugelera mudale ubona mauya mudare chokade sandu kona munanyaya ndoshukana warikuona mnenyaya iri kukunetsai wana udwere ukutenderera pamwana ndaona urwere hwekutenderera padivi si mazama kuti mupatane muchivhunzana nevabare vako mazama kuda kuti mubatane hama dzenyu asi ndikudzona wenango wakuita mufunda mutako kudzoka namashure ndaona vamwe vakuita mufunda mutako yekudzoka namashure si kuti wapatirane newe pabodzi havasi kuzvifuna kuti mubatirane nemi pamwe chete havasi kudaba asi nongero ndikuona iwe newa wari kuti iwepo zvikudwarisa mwana wako unozvidziwa ani ndikuona iwa wari kutaura kuti zvikurwarisa mwana wako unozviziva handizozivi nekuti havasi kuda kuti tifambe tiri pamwe zigado soko nemafara vari kuronga kuti zviri kushupa pamwana wanu munozvidziwa ndosaka ndaiwo ataura kuti nyaya ndiri kubata kubva kare ngemumusha mirai zvanzi iwo vari kutaura kuti imimi zvikurwarisa mwana wenyu mukuzviziva imimi handina chendinoziva saka ndauya uyumbani wako ndiripo mafara ari baba hanjaziva ndivafara ari baba une mukororo si
ngabvunzise iwepo paiwe mwana ari kupona. Andikubvunza kuti baba wemwana uyu ari kupi. Ameno akandoenda nenyika sinzi gore yapera muna Machi. Mwana uyu akutorwara. Zvakatanga gore yapera January. Si bambo mwana nepo ngabe kubvirana, hamsi kubvirana, hamsi kupatira pabodzi. Baba wemwana neini hamsi kuwirirana, hamsi kubatira pamwe chete. Asi neye pento akaronga kuti wepo unadzionera. Akataura kuti wewe unozvionera. Handizozvivi nekuti hapana communication. Asi ndozviri kutoratidza nekuti haafoni ende isusu wacho foni yake haidi. Ndikana ngisebhizi uyo ndiye mwana kuamba ngabe. Ndiro dangu. Kwenango wacho. Ndiro dangu. Vamwe vese vasikana vari muchinesai. Nampodi dzakuwawani. Hanzi zvakuwawai. Madziwa. Marwadziwa. Si tangu mwana anobatsirika. Asi kuna zviripo pamusoro padzinza rawo. Kuna kukoromorwa kudaitika pamusoro penyumba zawo. Muri kubva imwepo sekuru wacho. Vanzi pane zvakaitika, mwana anobatsirika. Asi pane kudzinza rawo. Kune kutorwa, kune zvakatorwa kudzinza rawo. Kune mitombo yakabatiwa. Mishonga yakabata. Kune mitombo yakapatiwa. Asi kune nhaurwa inobviya kushandisana. Zvakuna nyaya inobviya kusenzesana. Kune nkhani yekuti wenango wari kutoita kobiri changwa nekusenzesa uboni. Kune hanzi kune vanhu vakutoita mari nekuda kushandisa mukomana. Ndikupa. So nampodi mpepo iya ndobva yapatira pana bambo wacho. Kuti bambo wacho aende nematengo. Kuti baba wacho aende nesango. Ndibvatai. Si dzadaro. Si paiyo kuti mudzabvirane kuti angabwere. Nampodi kudzabwera. Kuti hanzi kuti baba wacho kuti muzowirirane mimi. Hazvichabudi. Nekuti atodini abatwawo nemhepo yekuita kuti mwana ashandise. Tangwa akuita kuti muyo wacho ubva mare. Musha wacho ubva ngofu. Muri kupabva. Mhepo imwe ire haisi kudzafuna kuti imwepo mudzakhalepo ndodzokhala muchiti miriro inga ichifungaira chinyi usi. Kuti hanzi mimi mhepo yasi kutomboda kuti mimi mugare muchitopititidza utsi pamba penyu. Mandibva. Saka nkhani iri penepa inaronga zvimwezvo kuti wadziko rache imwepo pamuda wapira nkhani iyi kuti wabwere wakabziramba. Hanzi padzinza rawo awo pamakawapira nyaya kuti wauye wakazviramba. Sinkhani wakuronga kuti ife pano hatingabzipusi nekuti bambo wacho haalibe kufa. Nekuti isusu hatizvikwanisi nekuti baba wake haana kufa. Nekuti bambo wacho ane moyo. Baba wake ari kufa akurarama. Dani angada mwarira. Dani anga akafa. Taikwanisa kuyema. Taikwanisa kumira. Asi ungati muntu kana aripo ntu. Kana munhu aripo. Hatingakwanisi kudzimiririra. Hatingakwanisi kuzvimirira. Changwe mati mai kudzonzera kwanu. Mwepo makubatsirwa neyo kumba kwanu. Makubatsirwa neyo kumba kwanu. Wokumuyi kwa murume kwa munoti mudasembiwa. Havachabweri pacho. Chokwadi. Sonokero ndonkhani iripo iyo pona. Ndonya iripo. Sondibvunzeni kana mune kubvunza ndapedza. Kana mune mubvunzo. Ndoda kuti mwana wangu asunungudzwe sekuru kuti apa azvibve hazvo paari. Ndatambudzika nhoroondo murongobata iyoyo ndizvo zvomuzhinji. Asi zambuko racho rinongozi rinoda dzinza riripo kana kuti iwe mumusha ere. Kuda kuataurira hawasimudzi musoro zvazvi ameno zvauri kundifungira. Ende muromo iwo kuti baba wacho aripo ndakatombopindura uzi tangai matsvaga baba ake uye chizi ngaatsvake ndikati unotsvaka sei arurwara. Wakabva atosiya basa waitoenda kubasa waitoshanda saka zvakamubata achiri kubasa kwaanga akauya kumusha kuhonzero zvakabva zvatomubata weso haachatoendi kubasa.
nguva nyingi unotoswera akarara kana kuti utadza kudya zvo 5-6 days asingatodyi. Saka inini sababa uyu amai wacho ndamira naye ndiri mukomana ndega ndiri mumusha mavo. Saka unga ndiringe ndichikuda kudza kubatsira kuti iye aone rugare kuburikidza nekunga mwana wake arapa. Ndikatomusiya zvinoreva kuti kwaakaroorwa haabatsirwi, kumba kwaakaberekwa iye wacho haagoni kubatsirwa nekuti ndiri ndega ndasara, mwana sisi havagoni kubatsirwa. Rigado ndikuzvibva. So imwepo ndiri kubva nkhani yani. Ndichakubatsirani. Ndichakubatsirani pachena. Pasina mpagaro. Ndichakubatsirani pachena. Asi chamunaita. Muchaenda nitsvakira nkhuku shawa Jongwe. Huku tsvuku Jongwe. Muchaenda notsvaka nguo shawa. Muenda kutsvaga jira tsvuku. Muchaenda notsvakira bakatwa. Motsvaga bakatwa. Muchatsvaka rukadza. Njera. So mobwera. Mouya. Tosunungura mhepo yakaturikwa pamwana. Tosunungura mhepo yakaturikwa pamwana. Yodzokera yende kune wene kachiri. Yodzokera yenda kune muridzi wayo. Mazvibva. Kana ari bambo wacho akabata inodzokera pari. Kana ari bambo mudiki inongoendawo kukumba kwacheko. Kana wali wasekuru ichangopinda basi mfamia ipi asita manganura mwene. Mababvisisa. Pane kunango kubvunza. Kanzi pane kubvunza futi here. So wana dzatera kumwini. So vanhu munozotera kumba. Kupi? Pamba pari ijina. Tanganya kuti pano handifambi nemutombo. Nangobwera kudari. Sika na muntu akurapiwa anorapirwa pamba ndopane zvenzi. Pasina uthamanga mazvibva. Saka zvakwamuri manjini. Tichadzokera togadzirisa toona kuti tinofamba sei. Saka tinonga takudai nhamba dzefoni kuti vachakubva kumba toziva kuti tinofamba sei. Namba tokubai. Maitani. Pirigana. Mufambe mbuno. Mufambe zvakanaka.